Pamswera. Ai, ndatambura. Darai mushi. Ai, ndatambura bwana. Darai. Mukanyoresa. Mata mchana mkazi. Wewe. Zokorodza ine mankope wake. Darai. Nasi achikutendera vakomana mapurisa ari Ita achada mukadzi. Andichada mukadzi. mukabata matendhorazi avo Amai, hanzi nemurume wenyu achada mukadzi achakudai. Munotodi. hamuna pikiso uruma hamusumude Mama, Mangau, ini nggak ada mungkin. Orang kita nggak punya. Nggak punya itu anda apa aja boleh. Nggak punya. Aku punya. Jadi kalau mak buat mak buat aku mau siapa? Makanya sih makanya. Kamu bisa phone yenyu muomwe. Uya kuti mimi magaro mchiti zvanaka. Amani muri mwenyu. Unobeka wese. Saka. Ngatifunga muchakumbira kudai kuti murume uyu akutsanangurire chaakuita achakudai. Taagoneka kuti achada chete. Musina munoenda here kumba kwenyu musingazive kuti marambirwe. munowanikwa kugadzisira kareya kamarambiro Ako tinopedza nguva. Anziro lai tamuramira adzimai vachi. Maita sei ejiyo yangu. Tinobatikana mukurarama kwangu. Urai ndo tukakubvunza. Inini ndakavada amai ava vane vana vavo. Nevana vangu ndakavada vese pamwe chete. Ndakavatora panzvimbo yandakanzi ndichengeti. Vese vana neamai vacho zvese. Vana vakakura tichishandirana pamwe chete. Zvino inini tapedza mukukohwa tairima. Tapedza mukukohwa ndofunga ini ndenge ndisinawo mari. Iyo aiva nemari ndaiva munhu wekuchera makombo. Saka zvaibva zvinhu zvizvi. Zvaibva manje zvinhu zviye manje. Vanoti zvinhu izvi ndezvekumba kwomurume wangu. Mari yaitenga fertilizer, yaitenga mbeu. Inini changu ipapo penga pasisi. Wakashaya asi vakanga vaneimba muchiwaridzo. Saka mari yaibva upi kuchiwaridzo tichibatsirana nokutengesa. Saka mari yaingosanganiswa sezvo inini ndaingotiwo tiri pamwe chete. But pakukohwa manje ndaizoona vabiyangwa kuti aiwa ini sita kutakura chibage chedu nenzou. Ndikobhati vakatakura ndofunga 2 marori vachienda nazvo kumba kwavo. Inini pandangosara ndofunga vana vakauya nerwo vakati baba isita kutakura zvinhu zvaamai vedu. Ndikati aiwa vakambonditi uyai mundibatsire kubvisa zvinhu tichisangura. Ndikapandarama. Saka vana vakati isusu tikusiya amai vedu panapa asi property yavo tikutaka. Saka ndopandakati ko madi kuchingotakura naamai vacho. Anzi baba chitangai kuti 1 tenga zvinhu zvenyu chamunonongedzera mangwana. Ndopandakatanga manje kutanga kuti kutenga kanonzi kakatebhu nekacheya kuti ndichiwapa mari amai manje zvenge zvichakwanisika nemashandisiro yatainoita kudhaya. Ndakuti chanendawana ndakutotungawo kabata. Saka ndozvimararamira ndikuita purazi vangu vavungotituka kufunga vakambotisungisa.
kamboenda polisi Chausengura. wakambondisungisa zvavo bandaenda kupolisi kufunga ndasvika kupolisi ndiko wakanzi murume wangu ari kundiabhusa ndebva raramba Right. Amai. Kutaka kwenye wachiti. Muuri. Zvese zvautaura zvese vari kutonyepa banda chavataura chechokwadi chavagona kuti vachichokwadi apa chekuti nemba cheti kuti Kutaura zvinhu zvokutaura zvinhu ivo ndo varanditi zvinhu zvomurume wako akafa ndichada kuzviona pano hamuna here kutakura zvinhu handina kunze kwakutakura zvemurume akafa zvavakandibvisa izvo hapana ivo manje zvaifamba so ava vatsvaga magirlfriend saka rimwe zuva manje girlfriend ndakasvika amasipo ndobva ranziko imimi babavo panapa ndiani venyu ndikati handimangamjenga ndikati ihanzvadzi hamai vako zvikanzi o munomboziva kuti ndiye murume wangu wandikufambidzana naye ndikati o ndakatombopiwa chibage kumashuro ezvezvinhu ndatomuudhisekeri kuti ndine nzara handisisina chikafu chekudya ajonga wawaiwaaaso ndava ndati o saka mane nguva yakadii muchifambidzana vakati tine 3 months tichifambidzana tinotoenda kungotsvuku tese kuchechi totopera neuniversity tese kuchechi apo ndopakazoya mani vazobva kwakafa kubva wawera ndikati pane mukadzi auya panapa akamira sosho munonzira here vakanditangani madhiredzi ndikati yanga netudhedhi tishoma auya achiti ane nzara chimba kwake makabhomba chibage saka vaibudisa zvinhu vachiendesa ndo zvakazodipa kuti 8 bags idzodzo ndizitora ndidzise kuchiwaridzo ndaisa 8 bags kuchiwaridzo ikoko ndakadzitengesera ikoko ndikatenga futi mapoto madhorofini atikazoshandisa rumwe ndikachibage chizvanakatakuda chichi since tazowirirana pasoro pegirefini ndachadzoka futi ndatingati mapoto aya atinobambewaita ndibva yapera ndobva watomhanya kuti zvese zvemurombo handisi kuzvida zvavakatenga nemari yemurume akafa iyeyo handisi kutozvida uyu rojere pasaidha panga aripo ndovandati ahoraita ainetsi ndovandadzokera kuye kune murume akafa kuvana vacho kuva nemotikari yavo ndikandozvinotangwe nemunhu baba wandigeri navo akatoti horit ndinouya mani ndinotaura ndobva tazvibvisa vakandida kutanga kuisa zvangu ndikushaya space yekuti ndiisewo zvangu zvinhu imi muri kuzadza mumba muzvinhu zvenyu akauya mwanasikana ndoyo ari ava akauya ndiye akataura akati ababa iye zvinezvi taakudii taakukupai freedom yori muchinyatsokutenga zvinhu zvenyu muri pamwe chete naamai sikuvatakura vakusara pano handimazvo ndo muromo wakataura akati akuchitakura zvinhu zvedu isu zvakabedu akafa takutakura muchitanga zvinwa ndokwava vatanga kutenga katebhuka kwedii vatenga zvinhu zvavo varinga after kudaro pakushambidzana kwacho kwataita ikoko vaitora futi zvinhu mungoro imomo vafa vakonza kunozvoradhiko apa ini ndinakauya nemari yestati ndini ndakauya nezvese kuti baba vaonekere vaiti upenyu vaite sei ndichi ndiye munhu andai hama dzangu dzikanditi iwe wazoda munhu yeye unowirirane ndikatinotowirirana zvinozo munhu asina chaina chidhi akanaka munotanga manyowani ndofunga ini handataura kana mugoti handataura kana poto vakatitora chimutsi chandakatanga kubika nacho nokuvada chandakabika nacho chimutsi tikafuga plastic yebreak tikapiwa inonzi mbese nemumwe munhu yataifuga sira baba asi inini zvangu zvimindini tikatanga kusimudzira zveshuwa tichirimo basa ravo ndiwo zveshuwa taichera mapomba hapana chekurinekatigei pacho ini ndindaitoona kuti pane mbeu pane fertilizer ndototenga toshanda pamwe chete nyaya yakandirwadza ndiyoyo vanozobudisa zvati kushanda pamwe chete vachinofadza kuno vamwe vakadzi vachitona zvati kushanda pamwe chete vachinofadza ndopa takadzukira ivo vega nemuromo wa 2022 vakati munhu nemunhu ngaachirima pake nokuti ndani vakadzi vakawanda saka inini ndinoda kuti kana ndarima ndokusheirani ndikatovabvunza ndikati kwenini ndine mwana munondipa zvakadii vakati kana kuwana tsaga manhimbi stei ndifungida nakuita mwana baba yekutanga yakabva akura ane 10 years ada ndakuzwa marisi zidano kuzvinzwa orani zvinhu zvadzokera zvemurume wavo akashaya akazvipedze rudo bonde manje hapana iyoyo vakutibonde iyoyi vanogara vachitaura kuti kwamambo varume tinonzvikwa tikasvikotaura kuti bonde ndikunyinwa tinonzvikwa ndikati aiwa ndiye nditesigai tinoda kuti tinashe mugaba musotapedzisira kulala foni tinayo vanorara pasi
Mzee kutanga na yeye mfano pasi baba. Ndinayo. Ndio sasa ule jepo ndio kana hapa. Baba. Andikana mbichi wa mtu saka ini. Anora na kwa wewe. Baba sio Nichiti mimi mambota ndinakutakula asi kweli yangu ndaona kuti amai ava zvimwe zvinhu vakatakwa chibonoto vakanga vatoguma kudhara vachite kuti wanditi taura zvinhu vakusheyana ya ndatinini makatakura zvinhu zvenyu zvinozviva uche makatakura muchienda kuti apo ndinoda kutaura chokwadi apa ndatoona kutaura nyaya vati baba nyaya yepamubhedha iyi hanziti vakakurumura ndiyo wakatondibvisa wakati mubhedha uyu wakabva kuchwaisa makabviswa naamai pamubhedha makazoita sei? hai ndakaenda kubatikana ndakati kugara nebhedha wakadzima ndina mari yabva munyumba yechwaisa makagona here ipapo takatadza takachita mutemo manje wakuti munhu auchibonde naye wakaramba kudhara mutemo maita wamaisika pandouti wakaramba kudhara kwemi makatadza sei kutsvaga nasekuru kuti madzimai angu akuramba bonde wese ndakavakoka wese wakauya kana hama dzangu ndakavakoka iyo ndo anotoda kutotonga vanhu ndonatonga vanhu vacho mangava here munhu vari mwana baba vangu vari munhu ndosekuru wachera ndo baba vangu chana tauratizo ndinoda kubatsira taurai ndinoda kutaura chokwadi mwari isanyebe chimwe taurai ndiyo ndinotaura chokwadi inini vanhu vachatorana ndakatanga kuona amai yora ndikamutaurira namai matorwa nemwana wangu ndinotenda nekuti mwana wangu akarwara makore akawanda musoro wake kana wazvokutonga naizvi haagone azive chinangwa chano hadi zvokupopotana hadi zvokurowana nemunhu inini namai zvamadanana nemukomana chokwadi chokwadi iwaini semunhu womukudaiso richengeterewo mwana wangu ndiri kukumbirisa chaizvo kuvanhu ava vakarora mwana uyu kuti wave nemweya wakanaka wave neupenyu hwakanaka ndiri kunzwa zvangu kuti zviri zvaakutaura izvi hazvisiri izvo zvawirira pano aurirei naizvo murume uyu auya achiti mukadzi ndiri kuda kusiyana baba ndakusiyana naye mudzimai uyu anondibata zvaku ndikubika pamwe ndega ndiri kubatirwa mari yokuti mwana wako chikubikira mwana wako pano tipe mari vachindibhutira kana chimwe mari vachisenzesa vakatuta zvinhu zvese gore rakapera vakatuta chibago gore rakapera pamberi vakatuta chibago vachiisa kuchiwa asi ndenge ndichirima njira zvineni kuti tidini tiparadzana nekuti zvizvechokwadi kuti haakwanise kutaura kana padare nekuti akarwara ndatoda kuti ndiyamuyo kuti muteererewo zvandataurawo zvandayamuna nazvo zvauinga pano anonga kuti vasiyana ene ndiri kupaura kuti nekuti seniwo ndiri kurwadziwa nekunzwa kwandinoita kushungurudzwa kwaanoitwa nokuputsirwa nevana vavo amai avo wasiya zvandikataura zviye hanga ndikutotaura zvandiri kutaura nekuti chengetai mwana wangu zvakanaka ndikutotengesa mwana wacho chikara hama dzangu ndakaenda kuona mwana wangu kwakare kubasa kubhindura
kuti ndidzoke wandipewo mari yekuti ndidzokese kubhindura kushamba dhora amai akaramba ati handikupe mari papa pako vega iyo mari vanoenda iyo hana mari ndakafonera kudotito kumuroora wekudotito akanditumira $20 ndokuti ndiende kumusha. Alright, achana maita basi. Amai, muri kugara kupi nemurumwe? Padhuza. Uchiwaridzo kunani? Alright. Mwana wamukata nemurume uyu ari kugara kupi? Kushogera Lubisho. Kuchibage chamutakura chichienda kwakafa murume wenyu chiri kundodyiwa nacho. Chibage icho chidyiwa nevana vangu. Asi havana kuzodya, ndakatenga maputo futi. Chibage chamuri kutakura muchiendesa kuchwaridzo chichitadza kurongedzwa pamba pamakaya nemwana wamakaita nababa chiri kundodyiwa nani? Vanochidya vese izvozvo mwana wandakaita nababa ari kuchwaridzo ikoko ndakatisiira. Mati mwana munaye. Asi patauri kugara naye kushogera. Iya holiday. Izvo zvainocho. Muri kugara nemwana kushogera. Matakura 8 bags ndodzamabvuma. Ndakarwadziwa ndikabvisa 8 bags idzi. Makasiya ngani kumba kwenyu? Vanga vatovaipedza chibage. Ndikamba ndasiya 2 masage. Makati vanga vapedza vakatakura 8 bags kazi. Bedza 2. Vanga vasina kupedza nokuti 8 bags dzakanga dziripo. Mumwe mbudzi wangu wechipiri makaroorwa here nababa? Havana. Muri kuchaya mapoto? Zapedza. Alright. Saka wasipira kuti pashereke. Pashereke. Inyaya yatinoti tikatokuendera mberi. Pashereke chamati. Burisa shereke rapo. Maita basa maasesi. Aiwa, ari kutya burisa shereke, mupe shereke. Ayo, kare? Kamu mana mau pamas laut jauh sama warasi. Ya, apa sih kalau sekarang orang ni kan? Mari aja nak bawa anda ke, lo cik kita ini. Uyo. Au zia jangan luar Andrea. Acha unaona ndio Andrea mai kudishunguza kwa Mungu. Gereya. Amen moyene. Mimba mai sems na nungu kura mashere. Mungu mamumbera. Mungu wanga apete. Saka mtsaura mambo wangu. Tundoke sasa. Ore. Pamoja anza mugare kuserika. Aida basi. Kana munezwa mukashanda mezi munoda kuwana ibaba alright unoenda vanisa Chimbosunga baba usaina maramba ndachava zipamutemo china mamugara mese ndausaine chamwana ana baba ndikukumbira ubhenji ramakagara iro ndere vabereki vane vakamira endai kune bhenji irororo sei rakadaro tipei vamwe Joyce nechironga aripo uyani chekichisa aripo ere ana Christopher mugarira pedyo na Judith amai ndimakwira darika Thank you.